zvikatodzipa yapa 50%. Tichifada upload. Tikuita kuuploada kuYouTube. At least ugere kupinda yakareba tozoposta kuFacebook takatega vanhu. Saka tati pana vakumasabhina. Do you know kuti Christmas inoyi like after zvese zvakaitika izvi vese vakandibatsira vanhesa. Ndapuhwa maChristmas box nani kaviri navakumasabhina. Ndiye munhu andipa Christmas box yakatowanda kudarika munhu wese. Marimwe zuro aya vakandipa 400 tiri nezuro. Ndakaona ndine zuro nemarimwe zuro futi. Marimwe zuro aperayo nezuro. Ndakaona nezuro vandisira futi 370 something if I'm not mistaken, 380 if I'm not mistaken. Nani futi umwe akandipa Christmas box naBishop Shiutsi. Vanhu 2 ava ndivo vandipa Christmas box. Ndakakangana futi naBishop Shiutsi kudeedza mazita. Handimungona kuti unokanganwa. Saka musazobatikana asikana guys. Ndosaka ndichiti munhu wese first. Ndataura munhu wese. Pakuzodeedza mazita apa unokanganwa, unoenda ndatokanganwa BP. Last month vakandipa futi. Ende vanomira nini. You see? Pamazita apa pakaoma guys. Haisi nyore. Kuti uzorememba munhu wese paunenge uchitaura paya. Saka motondiregererawo. Ende kana kuti wakanganikawo zita rako please ndibate kuseri. Undiudze kuti koine zita rangu kana mumbori mudeedzawo. So that ndibva ndati ndakangana kana pandinozoita mumalife paya ndobva ndataura futi. You understand? Saka Sabina uyu zveshuwa paya ndoda kutanga kutaura kuti vakoma Sabina, I am very sorry for what I did that day. Pamakazoburitsa ma-screenshot aya, even though makazomaita imwe yaiye, but to me handina kana, you know kuti kwamuri handina kana kutombofila kana kutomboita offended. Ndakatoseka ndikati haiwa ava chero vakaburitsa zvese kubvira 1 January kubva pandakauya pasocial media. Handitombona basa nazvo ndimukoma wangu uyu. Anenge achida kuita sei, munototadzirwa nemunin'ina moregererana. Ndozvinoita vana vanyamunhu. Ndozvandakakana. Mbiri yakaita iye yekuti achazoya achizotukira kana. Inini kana ndikatotsamwira Sabina ndinotomudza kuti Sabina ndoga. She knows kuti so Aga can save something kana aine zvisina kumubata zvakanaka. But handitombona ndakatoita dzinenge 3 days isina kana kutomboita kuinbox kwavo. Vakandiudza kuti izvo zvepasocial media usandiingire izvo zvaitika pasocial media WhatsApp kwangu. You see, saka ndakatozoti papaya after 3 days rechi4 ndopandakazoti mukoma wangu ndaita kuti sori zvako nezvandakaita, because dai ndakada kuita ipapo pamwe vaizogona kufila somehow. You understand? So ndakati aiwa regai imbonyarara, ende sezvo vakanyararawo. Ende ndakabva ndatonyatsorita kuti aiwa pane kuitiswawo, vanga vachingoitiswawo vanopenga wafa. Vanhu vanga vachimbotambiswawo skiti, because namukoma wangu kati tinogona kumboronga kuhuru chaiyo totobura chaiko totoitisa vanhu pasocial media zvokutodaro. You understand? Tichitotaura kuti gatidai. I think makazwa pepe achitaura paya achiplaya paya. Saka chinoitwa naSabina pati zvawo handibatikani, asi patobatikanawo ndinobva ndangobudza straight. Yes, ndozvaakanakira manje Sabina. Ende kana wamumutsa zvakawanda zvinhu zvinoita kuti ndide Sabina guys, zvakawandisa. Chero ndikazoreacta somehow
according nezvandafila. She doesn't take it personal, she doesn't take it serious. Handizive kuti vakomasabhina wakambobvira wakandibhuroka here, handizvizivi nami kana wakambondibhuroka ever since indakatombovabhuroka ndichiri kuPretoria uko kudhara, sandakunyatsovaziva. Saka munhu wekuti I understand who is Sabina. Ndinovanzwisisa zvisingaite, ndiye munhu wandonyatsonzwisisa zvokutodaro, zvokuti vachinyi mugona kutadza kumunzwisisa. And even kana vakauya palife pangu paipai vachiita zvavo mashinaniganzi ava vanenge vachiita vanhu vanototi nhai unova muchengetereko wa uchichengeta uchimuramba ukamudai uchimudai achikudai uchichichichichichi vanhu vakawanda vanodaro. Ndotaura kuti hai mungatore Sabina serious, anotorawo mukoma Sabina serious ndiani. Zvavanenge vaita tokuvaraidza content, you understand. Nyange vachindidii as long mukaona ndisiri kureacta ndopandinozoona kuti ivo vanotozivawo futi kuti apa swagapa yes ndogona kuzvitora somehow, but iye atobatkana. And she's very good. Haasi munhu wekubva ati ndikoko. She knows how to keep a relationship, she knows how to keep vanhu, and she knows how to value people. Vane humanity in her. I respect you, Vakoma Sabina. She has got so much humanity, so much. Sabina, you mean a lot to me. You have been helping me. Dzakawanda kani, even nguva yese iyi pandinotoona kuti handisina kana drink mumba, zvinhu zvakandomira ende ndapererwa. She's one mumwe munhu wokutoti ndinofila free chero nchiziva kuti vachazouya nazvo palife, handina basa nazvo. Sabina chero handitombozvifile, ndotoziva kuti chero zvikauya palife, chero zvikataura palife, handitomborwadziwi. And handiregi futi kuenda kwavari kunochema kana nda uchema. Ndo bhondi yandinayo pana Sabina. I've got bhondi iri deep yandinova respect. Yandambotaura kuti ukanzwa ndichiti munhu wakoma, ziva kuti haisingori vakoma kana kuti Justin nje, ivakoma iyayo, kuti unyatsosiva sort of kuti amai ndeitodedza kukuudza kuti amai vangu mama, amai vangu mama, yes, ndozvandeizava kutaura. Saka Sabina, ramba wakadaro dia, usazviitire ini chete. And I love your character yaunoita ndoida. I wish to learn that from you. There is a lot. Vanotonipa maadvice, vanotondionesa vachindidzora vachiita sei, but nharo dzangu, ende panharo dzangu futi chero ndikaita nharo havazombondirasi just because ndaita nharo, just because ndokungoramba ndakasimbirira nenyaya dzangu, just because hazvina basa. She's like anzani Sisi Devi, mukadzi uyo patience dzaainadzo with me. I don't know kana aine patient kumunhu wese like that. Sisi David, Mwari akukomborerei vanhu vangako. And I'm very sorry because kuti muvengwe pasocial media, mutukwe, muipiswe, isacrifice yamakaita pamiri. I didn't expect that from you because ndakatombokutukira vabereki, ndakatombokutukai zvakawanda, zvandakatombokutukai, zvandakatombokukanganisai zvakawandisa, but that humanity iri mamuri makanyanya. Vasikana kuna vanhu vane mwoyo imwe yekuti unoishuvira muupenyu, kuti Mwari hamungonipo mwoyo wakaita sewanhingi. Mwari hamungoitiwo kuti unozvishuvira, unoziva.
patience dzine mukadzi uya dzakaoma. Guys, inini ndine nharo, ndo zvanditori handizive ndosaka achinje ndine nharo. But ukaona munhu anoramba achingoshingira aine patience yekuti nenharo dzako idzodzo ndikungokuudza, ndikungokuonesa, take your decision, but ndakuudza. Even kana ukazopinda pamaproblems ambokuudza futi, she still support you. Unoda munhu akanaka akaita sei? Aiwa, unongoita munhu akanaka akaita sei asikana? She have been supporting me financially. She have been supporting me kundirwira. She have been supporting me kumira pahondo dzangu. She's being attacked left, right and center. And the boldness yavainayo ka ndoitya. She's so bold zvekuti handizive. Vane zvivindi CCTV. Kana vatofunga zvavo kukutorera mabara, aiwa vanotosvutwa ivo. Izvo either papublic, either panani, either ndiani. Mukadzi uyo akaoma. Mukadzi uyo akaoma. Mwari ngaamuitire zvakanaka. Vasikana ngatisangoone chakaipa pamunhu. And the other thing that I love about her, nyangwe dai pakanganisika sei, she will not dump you on the middle. She will not. Vanobekezera iwe, vachingotukwa, paona panoita noise, siwagauya ari kuipiswa iwe, ari kutaurwa bhedhi, unoona vakwira vachi you are one from a million. CCTV. You don't know. Ndichatochinja kuti CCTV. Makufanira kunzi vakoma. Zvokuti CCTV izvi iritori trauma. I have to learn myself. Kungoti kana ndatojaira something, ndotongojaira. Zvafanira kuti zvandanda kuita ndichingoti handi kuna andi. Unenge waziva munhu ka kokutanga uku, saka unenge usati wagaina that deep relationship nemunhu. So ubva ungoita chijairira kungoramba uchingoti andi yes. So ndosvika zvandotoona pana CCTV. CCTV vanofanira kunzi vakoma. CCTV handakana neremushomo, kana neremuromo, kana nechekuti handizive. Unoziva kuti ndotofira kuti pamwe ndikutotaura futi namai vangu chaivo, chokwadi. Nekuti why ndichidaro? Chawataura navo, kana musina kuwirirana kuti ndichazonoudza nhingi, kana ndichazonotaurirana nhingi, kana ndichazonokupana nhingi nyaya yako, kana ndichazotaurana nhingi, hauchinzwe anybody. Haunzwe anybody achitaura nezvacho. Mukadzi uya, vamwe vanhu makasikwa sei kwasikana. In I wish kuti ndisikwewo like that. Kana dai munhu ainzi anomboniswa munhu oitwa risikwa, ndaitwa hangu risikwa ini. Kana CCTV mashoko handina yekutaura to express how I'm grateful. Even kana pavanenge vakubatsira nemari chaipo, havatombokuti ndaunoudza nhingi kana kuti tizotaurira nhingi kana kuti zvoita sei. Do you know how much I respect vanhu vasina basa, kuti ndapa nhingi, ndakubatsira, saka enda unoudza nhingi kana kuti enda vanhu ngavazvizive. I have got so much respect with. Ndinoyatsofila kuti munhu andipa zviri pasi pemwoyo. Munhu ari kundipesa deep down, haasi kuitira anybody, ari kuitira inini, because I understand
situation aunderstanda zvandikuenda go through. So zvese zvandotozota ndoziva kuti havana basa nazvo, ndosaka muchizonyanyitoya kuti vaindibatsira finance vaita sei, but vanenge vatotaura kuti usatombonitauri, but I know futi kuti havana basa nazvo futi zvekuti wazotaura futi havana wanovhunduka kana kuti zvingazovabata futi, you understand. So ndosaka muchizoona kuti that grateful yandinayo pavari ndo inozondituma kuti nditi ndiuye ndichitaura. She have been there for me up to now. Do you know kuti it's not about when people think kuti relationship is about money, it's about kubatsirwa, no. Loka ndichitaura timu yangu vanondifollowa vanondida vanondisupporta, they know inini handivhaliwe mari kunyanya because mari inouya ichienda, but the relationship rwatinobuilda ende rwatinochengetedza. Character yaSisi David ndo yandinayo, character yaSisi David ndo yandinayo. Tikaita something tiri tu kudai, inini problem chinozondiremera manje ndichekuzoti kana ndikabatkana kuti pakaitika mistake ukazongondimamira chete, handizogoni manje kuti kuchinda, handizokwanisi manje ipapo. Ndikabatkana handida kutodurura zvazviri, zvibve pamwe. Handidi kuchichengeta chinhu pamwe kana ndizoita madimikira kana ndizoita sei, kana iwo sidhevhozondikanganisa kana unditadzira ndotadza kuvaudza kuti apa mabhaisa chero vamira necho vandibatsira chero handizozvigoni manje. Ndo mistake yangu iyo. Ipapo handigoni, ipapo ende handidi kunyembera kuti zvichachinja, handikwanisi, handizvigoni. Why? Because handidi kukupretendera ndiziva kuti ndine chinhu chandibhuwa chawaita, ndoramba nekutaura newe ndichingoda iwe hausuziva kuti ndabatkana, ndoyamba ndichingoku you know, I don't know, hazvindikwani, you know, whenever pandototaura newe chete chinhu chiya chotoya mupfungwa ipapo paunotaura. Saka how ndini kuzvikuvadza, ndini kuzviremedza, saka would rather tell you kuti ndabatkana, ende kana kuri kuti pari kuti kuapology ukangondiwo sorry totomuvha on tatobho. Kana kuti inini uyu ndikakutadzira ndikakanganisa, be honest to me, tell me, don't go gossip or tell the next person or whatever. Come to me straight kuti swagapa zvawaita zvandibhuwa wanditadzira zvisingaiti. Do you know how much I respect those kind of people? But ukada kuzomhanya kunoudza wetatu kuzoti inini usina kundiudza tinobukana kudai, ndokuona uri munhu akaipa. Once wangoita that mistake pandiri, handidi munhu wekuti kana tiine relationship unoenda kuma-outsiders wosiya inini ndotozonzwa zvichibudikira from ma-outsider. That thing ini pandozoyama ndakureacta, people will think ini ndiri wrong, but to me unenge wakanganisa relationship yedu kuinda the third person usina undiudza. Ukautona ndaenda to the third person it's because of sometimes ndakageja kuti unoreacta, saka pamweone kuti pamwe ndikubhuye kana ndine hasha, sometimes ndogona kuzotadza kuzozvidzora pamberi mukutaurirana, ndogona kuenda kune the third person kuti please be there kana kuti enda unonditaurirawo nemunhu uyu, nekuti hasha dzangu dziya dzekuzoti handizokwanisi manje. Pamwe ndogona kuudza kuti wandikanganisa izvi woreacta somehow, ende inini ndangokukonfranda panotozviziva problem, indanisuda kuti paite problem. So sometimes ndo pandozotsvaga the third person angakwanisa kuva the mediator kuti zvikaume zvigadzisike tiri tega, ndo pandopinza the mediator. Not kuti kunzwa zvatataura
kana even ndikataura naCDF zvataura naCDF hauzvinzwe zvitaurwa naMishi, kana zvataura naMishi hauzvinzwe zvitaurwa naNhingi, kana handizvikoni. Ipapo ndo panofeila vanhu marelationship with me, ipapo chete. Once ukangodaro chete, and especially ndikazokuonesa wobva waita nharo wakuto zvatodhakwa, ende nyanditorina basa nazvo, ndo chinhu chandatadza. And I don't think kuti that thing will ever go away from me, because ndinobata chinhu pamwoyo kudai kana chandipowa, and especially ndikasachitaura kana kukuudza chiperi pega pega pandataura newe chinhu chiripo. Saka ndo pandofeila ipapo, but other than that ndokwanisa kupinda pana naCCTV mwoyo yavo. Ndoita kuna Mukoma More Boys. Thank you so much for rudo rwenyu, makandiratidza rudo, zvese zvakanaka zvamakandiitira, although zvakazoenda nepamwe, and I think nyaya dzacho dzese munodziziva, but mune love, mune rudo, Mwari akukomborerei. Ndozvandongotaura chete pamuri, handina zvakawanda. And you know deep down kuti zvandikutotaura ndikutaura mukurevesa, handidi kuwanza nhoroondo pamuri, because ndingazokanganisa kana kuda kuzodiisa. But what I just want to say, it's be blessed. May God continue to give you what you wish in your life. You are the best. You are the father of the nation. You are the brother of the nation. You are the uncle of the nation. You are a mutungamiriri. That's how I see you. Muri mutungamiriri pazvinhu to the community, not kuti hanzi swaga chete kana kuti there's a lot. Yes, vanhu tine mamistakes, tinokanganisa, tine patorasika, but ngatimboona zvakanaka zvinoitwa nomunhu, mamwe masacrifice anoitwa naMukoma More Boys. Handizivi kuti ndingakutendeni, and you are loved. May God bless you. Ndiani futi umwe? Ndine timu handinoda kunyatsotenda kukunyatsopa nhoroondo endewo ndichidii. Okay, Mishi akane rudo kabenzi kai, akane rudo kamwana kababa wangu kai. Nemunin'ina wake hamenoiti munin'ina waMukoma Hazel. Tune rudo tuvanhu tuya. Ndakanyanya kuvajaira too much, you understand? Ndosaka mugona ndichivati tuvanhu kana kuti ka, you know me, she's big, but to me ndotomuona sekanhu, because the language and the behavior takanyanya kujairana zviya zvekuti kujairirana zviya, you understand? naMishi futi ane character inenge yangu yandinoda. Ndinoda kukutenda. Mishi ane love, care, support. I love you, Mishi. I love you. Handizive, you know, wakanditi ndisataure whatever zvataitirana usere and stuff. You don't have to say or talk about it, you know, and you give my reasons why you don't want. Saka I can't say it because of my reasons awakataura, but just know that you are appreciated. You are loved by Swaga. You mean a lot to me. Thank you so much for everything. Do Hazel. Unoziva Hazel uya vanhu ati, do you know kuti vanhu kana usina kumbonatsopinda
murelationship nemunhu. Tinonyeberana pasocial media kuti tinozivana, hatizivani pasocial media paipai, hatizivani. Munhu, do you know paunyatsoona love yemunhu, rudo rwomunhu, kuti unyatsoona kuti munhu uyu munhu, pinda padambudziko, ukapinda pamashinyazi chaipo chaipo, ndopaunonyatsoona kuti munhu uyu munhu, despite zvamakamboitirana, despite kumbotukana, despite kumborwa, despite whatever that, pawadambudziko manje, hai ukaona ipapo munhu ukamira ipapapo, ndokurespect. I wish kuti Hazel zvataimboita zvokupenga zviya zviya ngazvisadzokorodzeka, mwana wababa wangu. Yes, although tinoregerana genuinely, unondiregera genuinely, ndokuregera genuinely, but I don't wish kuti tizombofa takaita izvozvo. Although taitaura zvokupenga, tichipisana, tichiita sei, with the relationship that I gain this time, I don't wish that. Kungoti hauzozivi wako, nokuti Hazel kufuta anenge sewagara. Hazel anenge sewagara, tinotopenga tese. You understand? Saka hazvizozivikamwe kuti iyewo, but to me zvangu, I wish not to ever. It's better kuti kana kuri kuti pane zvokuitika kuna Hazel, zvanisire kufarira kuvhara gaba rangu, kana kuti iyewo zvanisire kufarira ovharawo gaba rake. You understand? I think ndokuti because rudo rwaHazel ndakarwa, vasikana Hazel vakamira nina asikana. Do you know kuti Hazel wakandiita kuti ndive nefaith, wakandiita kuti ndifile to be loved, wakandipa confidence. Munhu akanyanya kundipa confidence kuti ndichizotanga kutonyatsosamuka, kuti kubva madepression erwendo, madepression ezvemari, madepression everything, it's Hazel. She was the first person. And handizive kuti how did she recognize kuti Swaga is going through a lot, kana kuti, and I don't know, handizive, because pesa pakati aingokaburana ichikaburana, munozviziva imi. But then all of a sudden she just changed. Achitouya kwandiri achiti, at first I was not taking serious. I just thought kuti mheno uyu muda kungonyebera kusungaira kuti agozowana zvokutaura. But takazonyatsoona kuti no man, this is genuine. Ndopandakazonyatsoti pesa apa ndasingakunzwisise Hazel, but kubva apa andakakunzwisisa. Mabattles angu awairwira, so awaipindira kumira veduwe kusapota Swaga haisi nyore. Kana muzogara kusapotani Swaga, munozoti Tete Maswa ndaigara wakazvitaura kuti Swaga unomboziva kuti hausi nyore kusapota here. I didn't understand, but ndakazonyatsoona apa kuti mashoko aTete Maswa ndaigara achandiudza, because Tete Maswa semunhu anenge achindidaka, havaizokwanisa kunyatsoenda dhipi kuti vanyatsondiburidira pachina kuratidza kuti how hated yandoitwa nevanhu. You understand? Saka vaisazonyatso, you know, semunhu mukuru, semunhu anenge aine genuine love pandiri, mukadzi uya ane genuine love pandiri, zvisingaite big time. Mukadzi uya, I respect that woman. Ndomurespecta futi zvandaita handi futi mukadzi uya. Ane genuine love. Genuine love. Yes, of course, we are not perfect. Tinewo patinomboitawo mistakes, patinomboreacta somehow, but
Tete Masivanda, she loves me. She loves me. Vangasabudikira pamapublic, pamachii, but I understand the love she has for me. So, ndo pandakazonyatsorealiza kuti mashoko atete Masivanda vaigara vakazvitaura either kuseri either pamaplatform either vaigara vakazvitaura kuti tete Masivanda, she's an open book to me. Havana kuti tiripai, vanongotaura zvavada, either ndabwe kana ndasvotwa ndarwadziwa, havana basa nazvo. And she knows kuti I listen to her and I respect her. She knows very well kuti I respect her. She knows. So Hazel, ramba wakadaro. May God bless you. May God bless you. Mazuva ano guys, ngatingodana naye. Tichazotaura zvamunoda kuparidza zvekudana nezvo. Bishop Chiutsi. Mukadzi uya, Mwari ngaamuitire zvakanaka. Ndozvandingataura. Mwari ngaamuitire. Do you know how much I respect people vandakamborwa navo and then ndikatoenda kuma extremes and we forgive each other. Kutoita normally. Do you know kuti wakamboti matadzirana mamboindirana kuma extreme mambotadzirana zviya and that person you feel the love again, you feel trust that person. It's not easy to trust munhu wamakambopiringishana on the journey yekuwira pano pasocial media, then mozototanga futi kubuild that relationship and kunyatsototrust futi that person. It's not easy, and it will take a while kuti ndive netrust pavanhu vandakamboni. Ndizvozvo futi pana Muchembere Soko. Fungai Maruta ane rudo guys. Fungai Maruta ane rudo. Do you know how much I respect Fungai Maruta? And I know that she doesn't know. She doesn't know. I know. She doesn't know. And I know kuti Fungai Maruta akatondiregerera zvokutodaro. Although vanhu vanoda kuramba vachiningisa. And what makes me kuti ndibelieve kuti vakatondiregera zvokutodaro Fungai Maruta, it's before she used to kuti chero pakaitika anything vaipindira munyaya dzese dzine dzaitika idzodzo, vachichema vachitaura zvavaitaura zviya zvokubatikana zviya. But pandakazoona varegera izvozvo, I felt in love with her. Zvekutodaro 100%. Ndotofila free. Do you know ndotoenda kuna Muchembere Soko ndotaura kuti Muchembere Soko handina muriwo. Muchembere Soko ndakaomerwa. Muchembere Soko zvinhu zvakadai vachitondibatsira. Do you know that? And hauzvinzwe zvichitaurwa ne1 person. Not even 1 person. Vanotondibatsira Muchembere Soko zvekutodaro Muchembere Soko. That's why nchiti saka why maZimbabweans tisingakwanisi kungoti whatever zvaitika toita nguva yekuhila. Yes, of course we understand kuti vanhu tinotadzirana, tinogozodii kudamburana mabhurukwa kuita seika nekuda kwehasha nechichichika, but tosvikawo panguva yekuti it's over, let's move on, tirana Mwari. That's how I see Muchembere Soko. That's how I see her. That's how I see Bishop. Ndizvo futi zvandoona pana CTV. Ndizvo futi zvandinoona pana anza ndingoona ndauda kudeedza izvezvi pana anga ari mupfungwa mangu panext. Ndiani futi? Andichazivi, ndichazotaura ndamufunga. Muchembere Soko. Before I thought I know Muchembere Soko ndakavaziva kanichangoya pasocial media. Muchembere Soko ndichangosvika pasocial media, we become sawiras zvokutodaro
taisaspenda dates nautaura tese namuchembereso. Even kana nguva yaya ndakazoenda kuwitbank kutanga kuhura kudii, hapana muchembereso kuchavanga vasingazivi. That's how good our relationship was. And I believe kuti zviri kudzokera ikoko. You understand? Pandaizobatikana kuti takataurana takaregererana kudhara, pokuzoti pazoitika anything vokwira vachitaura vachichema vachita sei, ndaibva ndapusa manje kuti okay, anzani mbuya nehanda, kuti mbuya nehanda naenda kutaura. Ndosaka ndichiti sometimes kune nguva yekuhila, kune nguva yekuti vanhu takabatikana tinokuchinjana mashoko, tinoita sei munhu achitoenda pamalife achikwira achipisa achiita sei. But and mbuya nehanda, she was so quick kuti varelease zvese tingoita move on, and I really appreciate you, and you are too much. I respect you mbuya nehanda. I love you so much. Makanyanya. I love you so much. Keep it up. I love you. I respect you so much. And Sisi Chipo, I love you. Sisi Chipo ani munhu ane mwoyo wakanaka zvisingaiti. Munhu ane mwoyo wakanaka zvekutodaro. Yes, vanogona kuita the bedside yavo yekungoti munhu uyo wekuti anongoreacta sometimes. You know how Sisi Chipo does things, and sometimes anogona kungoita zvimwe zvinhu zvinogona ngokusvota zvinogona ngokuboha. But I believe rudo rwomusikana uyu ndorwuziva ende ndorwuona. Ane love, but I believe kuti ane chigumbu neni. Ane chigumbu chaakagumbukira chiri pamwoyo pake, chaasi kukwanisa kunyatsonditaurira kuti swaka ndakakugumbukira ichi. Seriously, yes, we talked about it, zvatakamboitirana chichi paya tikatoti zvapera, but I think pane zviri pamwoyo zvaasiri kukwanisa kunyatsa kundibudira pachena kuti swaga ndakakugumbukira izvi, ndokuda proper apology kana kuti inonzi chii, public apology. I think there's something. I know Chipo, like I believe in her, I love her kendoiziva, and I believe kuti yes, of course pane zvandakakanganisawo, but zvakonzerwawo nezvimwe zvinhu zvinenge zvakonzeresa. But munondiziva kuti ininiwo kana kuri kuti ndazogumbuka paya paya ndisina futi basa nazvo, ndo problem yangu, ndendakungoinda ndichinda. But I don't believe kuti there is a day randakanyanya kuva disrespecta zvokuti vanyanye kuita chigumbu, or maybe pamwe nezvema-audios. I just think kuti maybe zvema-audios handakazoplaya maybe. Ndo chinhu chandofunga inini. Amen. Pamwe vachataurwawo nerimwe gore kana vasununguka kuti vataure. But I still believe in her. I believe in her. I love her. She's my sister. Munhu anoregerera ndo zvikutondinetsa, because I know Chipo haasi munhu yokuti anobata chigumbu, but zviri kundinetsa kuti what could be make Chipo acting like that. But I know she loves me. I know sometimes, but there's a way of reacting, there's a way of saying things or talk yaunonyatsoona kuti iyi matauriro aya munhu yaane chaakagumbukira. Yes, but I appreciate the love and care you have for me, my sister. One love. Kana paine chamubatikana nacho, I think better to tell me. Kana muchida public apology ndoita, kana muchida kuti ndinyatsokuapologize kana kuseri I can, kana whatever, because you are not a person wekuti
I don't. Do you know kuna vano munhu usingatarise kuti mumutombo muvengani kana kurwa. Zvo zvakafanana nemusikana uyo kuzho uyo kundita rafu. Ndo zvakandibata. Munhu uyo ndandisina kumbotarisira zvese izvo. Ndanga ndisina guys.